Haleluya, haleluya. Amen. Yakumbirwa nemuparidzi. Tinoibata kuna Mateo 24. Mavara makuru aripo. Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Pane nhau yekudzoka kwaJesu. Ndanoda ndigone kuparidza masikati ano kuti zvirokwazvo mwanakomana wemunhu paachadzoka, zvirokwazvo Pachave paine kuchema kukuru kuchaitika kune avo vakanzwa ivhangeri yaMwari vakasaigamuchira. Asi zvino Jesu unoprofita kuputsa kweJerusarema nekudzoka kwake. Jerusarema raitaurwa ndiro richazouya. Hareruya. Amen. Nyika itsva ichazouya. Iyo ino nyika ichinge yaparadzwa. Sure. One number yoti zvino Jesu wakabuda patemberi akati oenda vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Jesu akati akubuda patemberi vadzidzi vake vakaenda kwaari kuti vanomuratidza dzimba dzetemberi. Vakati kudini? Akapindura akati kwavari, Jesu akapindura akavati kuchii? Munoona zvinhu izvi zvose here? Munoona here zvinhu zvese zvamuri kuona izvi? Mubvunzo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Zvirokwazvo ndinoti kwauri wenyika, hakungaregi ibwe pamusoro peibwe takambotaura risingazowiswi pasi. Pane zvivakwa zviri kuvakwa panyika ino, zvingava zvakanaka sei, ingava midhuri yakareba kuenda mudenga, asi zvirokwazvo Jesu unoti paanodzoka hakuna kana ibwe richasara riri pamusoro perimwe, hakuna mudhuri uchasara zvawakamira kana mwanakomana womunhu akuuya. Shoko. Wakati agara pagomo reMiorivhi, Jesu akati agere pagomo reMiorivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari. Vadzidzi vake ndokubva vaenda kuna Jesu vari voga, vakati, vari voga vakati, Tiudzei, Baba, tiudzei, kuti izvozvi zvichagova riniko? Kuti kuparara kwenyika kuchagoitika riniko, nenguva ipiko, namazuva apiko, zvichaitika riniko? Vaibvunza kuna Jesu kuti vagone kuudzwa kuti zvichazoitika rini. Jesu unovaza achiti kudini? Nechiratidzo chokuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Chekuuya kwenyu nekuguma kwenyika, chiratidzo chacho kuti nyika kana ichiguma zvichaitika sei uye nenguva ipiko, tiudzei. Jesu Jesu akapindura akati kwavari, unopinda achiti kudii? Mwana akachenjera. Chenjera kuti murege kutsauswa nemunhu. Chinzwai vadzidzi vangu, chenjerai murege kutsauswa nevanhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti, Pamusoro penyika pane vanhu vachauya vachiti, Ndini Kristu, ndini Jesu, vachitsausa vazhinji. Regai ndimbotaura. Po mwasha akataura aka shoko rokuzviti ndini Jesu. Shoko. Achinyepera vanhu, achiudza vanhu kuti inini ndaimboramba kunzi Jesu, asi iko zvino ndava kunzi Jesu. Rasika. Achirasa hwai dzaJehovha. Asi magwaro anoti kudi? Chimboita mudhumeni unzwe ipapa. Mudhumeni. Jesu akapindura akati kwavari, Akati chii? Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu. Nekuti vazhinji vachauya nezita raJesu vachiti, vachiti kudini? Ndini Kristu. Ndini Jesu. Vachitsausa vazhinji. Ndo mashoko andinotaura pomwa zvaari kutsausa vanhu. Aleluya. Shoko. Ari kuudza vanhu kuti iye ndiJesu. Aimboramba kunzi Jesu navanhu, iko zvino aakutonzi Jesu. Asi isu toziva seiko kuti Jesu unouya nenzira ipi? Takaudzwa isu zvanzi naJesu kudini? Muchanzwa zvokurwa neguuro kurwa. Muchanzwa zvekurwa neguuro kurwa. Chenjerai. Chenjerai imi. Musavhunduka. Regai kuvhunduka. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa. Zvese zvinofanira kutomboitwa. Vanhu ngavatombotaura vachizviti ndivo vana Jesu. Ngavatombotaura vachizviti ndivo vana Jesu. Zvinofanira kutomboitika. Maka nechikonzero maporofita enhema awanda nen'anga dzaakuita maporofita vachinyepera Mwari. Asi kuguma kuchigere kusvika. Ngazviitike izvi nekuti vamwe vakutozviti vakasunga Satani izvozvi. Asi maaccident anonge uripo panyika. Nzara inonge uripo, kutambudzika unonge uri chi? Kunonge uripo panyika. Asi vari kuzviti vakasunga chi? Vakasunga Satani. Chenjerai kuti murege kuraswa nevanhu vakadaro. Maka nechikonzero zvinofanira kuti zviitike kuguma kwenyika kusati kwaitika. Shoko. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Zvakaitika munyika dzose, zviri kuitika munyika dzose, marudzi ari kupandukirana. Noushe huchamukira ushe. Hazvisi kuitika here panyika yeZimbabwe? Haina kupandukirwawo here nemamwe madzishe ekune dzimwe nyika? Nenzara dzichavapo. Hakuna here nzara panyika iyi? Nehosha. Urwere hauko here uhu? Nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Hazvina kuitika here kunyika dzose kuti nyika yakadengenyeka? Zvino munotaura seiko imi muchiti nyika haigume? Zviratidzo zvakaitika zvimaearthquake ari kuita sei? Ari kuoneka. Shoko. Anditinzi. Asi zvinhu izvozvi zvichava zvokuchava kutanga kwenhamo. Zvamakaona nyika ichidengenyeka ndo anonzi mavambo enhamo. Vana Paul Mwazha vakazviti ndo vana Kristu, zvakatoitika maandikristu zvirokwazvo. Vamwe vakazviti vakatosunga Satani. Shoko. Nyika ikaita sei? Ikadengenyeka. Ngochani izvozvi dzakawandisa. Dzikuchatiswa machechi. Obama ari kuchatisa ngochani chaidzo chaidzo. Aleluya. Shoko. Obama chaiye chaiye president. Nokuti kana takaita sapresident tikatomuona sani. Sababa. Zvino kana baba vakuti ungochani ngauitwe. Mumba. Mumba vakutendera kuti mwana wangu roorana neumwe mwana mukomana. Baba vakatukwa asi zvinhu izvo regai zvimboitika. Nokuti ndiwo mavambo enhamo. Sure. Ngazviitike kuguma kwenyika kusati kwadii? Kuchigere kusvika. Kuchigere kusvika. Hande tinzi. Shoko. Hande. Toenderana nayo mberi. Eh. Dhumeni pa 7 number. Ipapo. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Marudzi ari kupanduka. Noushe uchamukira ushe. Nemadzimambo ari kupanduka. Nenzara dzichavapo. Nzara iripo panyika. Nehosha. Neurwere. Nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Takazviona izvi. Asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Ndo mavambo enhamo akomana. Zvino vachakuisai kumatambudziko. Muchatorwa muenze kumatambudziko imi. Vachakuurayai. Muchaurayirwa vhangeri. Muchavengwa namarudzi ose. Muchavengerwa vhangeri parudzi. Nekuda kwezita raKristu. Vazhinji vachagumburwa. Vhangeri tichaiurayirwa iyi. Tichaivengerwa iyi. Takatoivengerwa. Nanhasi vari kutivengera. Vachaisana kuvatongi. Uchaiswa kuvatongi. Nokuvengana. Nokuvenganazve. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Vaprofita venhema vachamuka ndambotaura ndikati kune kamuprofita kenhema kari kutsausa vanhu kachizviti kakasunga Satani kubva muna July. Mwedzi wese. Mwedzi wese. Tichazomusunungura hedu. Asi panguva yaari kuti anga akasunga Satani, maaccident mangani aitika, rufu rungani rwaitika, nokuti kana zviro kwazvo dhiabhorosi asungwa, hakuna rufu, hakuna nzara, hakuna kusevenza, kubata ushe muchirumbidza Jehovha chete. Shoko. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Vanhu vachashaya kana rudo. Nokuti nokuti kusarurama kuchawanda. Vanhu vachashaya kururama. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma. Asi munhu achatsungirira hake kusvikira pakuguma uchaponeswa. Iye uchaponeswa hake. Evhangeri yeushe. Evhangeri yeushe ichaparidzwa munyika dzose. Inofanira kuparidzirwa kunyika dzose. Chive chapupu Ngachive chapupu kumarudzi ari panyika. Ipapo. Ipapo. Kuchasvika. Nyika inobva yaguma panguva iyoyo. Kutumeni ipapo. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Rudo rwavazhinji ruchatonhora urwu. Nokuti kusarurama kuchawanda. Ungocheni huchawandisa panyika. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma. Asi vanhu vanotsungirira kusvika pakuguma kwenyika. Uchaponeswa. Vachaponeswa havo. Evhangeri. Iro shoko ramuri kunzwa. Youshe. Reushe hwaMwari. Ichaparidzwa panyika dzose. Tichariparidzira nyika dzose. Chive chapupu. Kuti chigova chapupu. Kumarudzi ose. Kumarudzi ose. Ipapo kuguma kuchasvika. Nekuti hakuna munhu angazotaura kuti haana kuparidzirwa shoko. Haana kunzwa shoko. Aparadzwa nokuti Shoko haana kurinzwa, asi Jehovha vakati, tiende kumarudzi ose tiabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana noreMweya Mutsvene. Nyika yobva yaguma zvayo. Shoko. Haleluya. Ashoko. Haleluya. Amen. Naizvozvo kana muchiona Nyangadzi yekuparadza. Naizvozvo kana maakutiona nyangadzi yekuparadza. Yakarehwa nemuporofita Dhanieri. Yakataurwa naye Dhanieri. Amire panzvimbo tsvene. Amire panzvimbo tsvene. Unorava ngaacherekedze. Vakomana kana makuverenga magwaro acherekedza akomana. Zvino vari muJudhiya. Chinzwai vari kuZimbabwe. Ngavazviitire kumakomo. Endai henyu kumakomo. Uri pamusoro pedenga reimba. Imi muri pamusoro pedenga remba. Ngaarege kuburuka kuzotora zviri mumba make. Kuzotora zvinhu zviri mumba mako. Neuri mumunda. Nevari kumunda. Ngaarege kudzokera shure. Regai kudzokera shure. Kuzotora nguo yake. Kuzotora nguo yako iri mumba. Regai morova ipapo. Makaine chikonzero pakataurwa shoko rekuti vari kuJudhiya ngavatizire kumakomo. Pairehwa nhau yokuti kune avo zvavo vari pakutenda kune simba ngavaende pakutenda kukuru chaiko kupfuura kutenda kwavainako. Shoko. Aleluya. Amen. Zvirokwazvo. Iyemi vari kuJudhea endai kumakomo ari pamusoro pemba ngaarambe aripo. Shoko. Kureva kuti zvirokwazvo kana munhu ari pakutenda asiri pakutadza ngaarambe ari pakutenda kwake. Shoko. Kana munhu ari mutadzi achitadza hake kutendeuka ngaachirambire ipapo maka nechikonzero nguva yasvika. Shoko. Anotinzwa Jerusarema. Vachava nenhamo vane mimba nevanoyamwisana mazuva iwayo. Hama dzangu, iyeni vadzimai, vana amai vari panyika, muchava nenhamo. Makana chikonzero kana makazvitakura kuti kuguma kwenyika kusvike makazvitakura, muchava nenhamo yakaoma. Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuva pachando Chinzwai kana vana amai, nesabata. chinzwai vana amai navana baba nemi vagari vose vari panyika. Kana nyika yekuguma, zvinomatirirei kuti zvirege kuitika muri pachando kana nezuva remusi wechi Esabata. wesabata. Anditinzwa. Nokuti nenguva iyo kuchavapo kutambudzika kukuru Vakomana nenguva iyoyo pachava nekutambudzika kukuru kusati kwambovapo kwakadaro kusati kwakamboitika kubva pakutanga kubva nyika kwenyika ichisikwa kusvikira zvino kusvikira iko zvino nhasi uno uye hakuchazovipo hakuchazovipo zve Vakomana, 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 hande Jerusarema. Dai mazuva iwayo aisatapudzwa. Vakomana, dai mazuva Hakuna aya nyama yairarama. akanga asina kutapudzwa hawo, hakuna kana munhu wairarama panyika. Asi nokuda kwavakasanangurwa, Nokuda kwevanhu vakasanangurwa mazuva naJehovha Mwari, iwayo achatapudzwa. mazuva aya akabva atapudzwa akava mashoma. Shoko. Anotinzwe munyori. Zvino kana munhu akati kwamuri, Zvino kana pakauya munhu kwamuri Jerusarema achiti, tarirai, tarirai, Kristu uri pano, Jesu ari kwamwasha, kana apo, kana apo, regai musaenda kutenda, ikoko. nokuti vachamuka vana Kristu venhema, Vachamuka vana andikristu venhema naPaul Mwasha navaprofita venhema, navaprofita venhema vanochiti vakasunga Satani nevari kufonera Mwari vachiti zvi vachiti halo kuna Jehovha, vari kuti Jehovha une foni chifananidzo, profita venhema, vaprofita venhema iwayo vacharatidza zviratidzo zvikuru zvinoshamisa, vachakuitirai zvinoshamisa, kuti kana zvichibvira, kuti kana zvaibvira vatsause kune navasanangurwa vanhu vavo. vari kutenda vakasimba pakutenda evhangeri yaMwari vagotsauka goti "Ah, uko ndokuna Mwari uku, vachiraswa. Tarirai, Tarirai imi ndagara ndakuudzai. Jerusarema, ndagara ndakuudza imi. Zvino kana vakati kwamuri, Kana vakati kwamuri, tarirai, tarirai imi, uri kurenje, Jesu ari kurenje uku, regai kubuda. regai kuenda. Tarirai, Tarirai imi, uri mudzimba uri kudzimba dzomukati, dzomukati dzakawanda, Regai kutenda. regai kuitenda izvozvo. nokuti semheni inobva kumabvazuva, Ipapo kana mwanakomana womunhu akuuya, maziviro edu atinoita isu takaudzwa zvikanzi, kana kanzi Jesu ari kwakati musaendako, musaendako, ari mumba yakati musadi, musaendako, asi semheni inopenya kubva kumabvazuva yakanaka kumadokero, ndokuya kwani kwaKristu. Mudhumeni ipapo vanzi 27 number. Inzwa nyika, inzwa nyika, inzwa Nokuti nyika. semheni inobva mabvazuva, Nokuti semheni inobva kumabviro ezuva ichipenyera kumavirira, ichipenya yakanaka kumadokero, ndizvo zvichaita kuuya ndo kwomwanakomana zvinoita womunhu. kuuya kwaJesu. Apo pano mutumbu, Ipapo pakazara mitumbi, ndipo pachaunganira magora. Magora ose ndopachamhanyira ipapo. Pakarepo, Pakarepo, shure kwokutambudzika kwamazuva iwayo, shure kwekutambudzika kwamazuva iwayo, zuva richasviba, zuva richadzima, mwedzi haichazobwinyi, mwedzi hauchazobwinyi, nyeredzi dzichawa kudenga, dzichawa kudenga, namasimba okudenga masimba achazungunuswa. okudenga achazungunuswa. Ipapo Mudhumeni, chiratidzo mudhumeni ipapo, Mudhumeni. sakaenda kumberi Pakarepo, ipapo, shure kwokutambudzika shure kwamazuva kwekutambudzika kwamazuva iwayo, iwayo uku, zuva richasviba, zuva ramuri kuona richadzima iri, mwedzi mwedzi uri hauchazobwinyi, kuvhenekera uchadzimawo, nyeredzi dzichawa nenyeredzi kudenga, dzamuri kuona dzichadonha idzi, namasimba okudenga namasimba ekudenga achazungunuswa. achazungunuswa. Ipapo chiratidzo Ipapo chiratidzo. chomwanakomana womunhu Ipapo, chichaonekwa ipapo, kudenga. ipapo, ipapo Jesu uchaonekwa hake nevaya vaya vakatenda. Zvino marudzi ose enyika achachema, Vaimuramba vaya vochema havo vachiti, achiona mwanakomana womunhu vachiona Jesu achiuya achiuya ari hake pamusoro pamakore ari okudenga, pamusoro pemakore ekudenga, nesimba, aine simba nokubwinya kukuru. nokubwinya kukuru. Uchatuma vatumwa vake, Kuparidza ukuru hwaKristu isu shoko, anditinzwe. uchatuma vatumwa vake Achatuma vatumwa vake nehwamanda huru, nehwamanda huru inorira, vachaunganidza vasanangurwa vachabva vake vaunganidza vasanangurwa kunobva vake mhepo ina, kunobva makumativi mana enyika, kubva kurutivi rumwe kubva kune rumwe rutivi rwedenga rwedenga kusvikira rumwe rutivi kusvika kune rumwe rwedenga rwedenga zve. ichipera. Hande pazasi dzapamwe Mavara makuru aripo, aripo ipapo, handitinzwe. unovanyevera kurindira. Tava kutokuudzai nhau yekurindira zvamanzwa kuuya kwaKristu, tochikuudzai kuti murindiremi. Toti mudhudhudhu ipapo, Ita mudhudhudhu ipapo munyori. Dzidzai pamuonde, Dzidzai pamuonde, mufananidzo wawo, mufananidzo wawo, kana davi rawo rava kana nyoro, davi ramuonde, mashizha achitunga, mashizha acho akutunga, unoziva kuti zhezha rava makutoziva pedyo. kuti zhezha yatosvika iyi. Saizvozvo. Saizvozvo imi. Nemiwo. Nemiwo. Kana maona. Kana mukaona ngochani dzochatiswa nevatungamiriri venyika. Zivai kuti wava pedyo. Zivai kuti Jesu wasvika. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri. Ndinoti kwamuri nyika yeJerusarema. Rudzi urwu. Rudzi ruri pano. Harungatombopfuuri. Harutongopfuuri. Kusvikira izvozvi zvose zvaitika. Kana zviro kwazvo vanhu vari pano panyika vari kurarama pano panyika havangatongopfuuri kusvikira nhau iyi yazadzikiswa. Denga nenyika zvichapfuura. Denga nenyika zvichapfuura izvi. Asi mashoko angu angatongopfuuri. Asi mashoko aJesu atiri kuparidza pano pagomo reNewlands angatongopfuurisve. Kana. Kana nezuva rimwe. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo. Kana riri zuva iro nenguva imwe. Hakuna unoziva. Hakuna kana munhu anoziva. Kunyange vatumwa vokudenga. Pane umwe munhu ari kurasa vanhu. Munhu iyeye anorasa vanhu achizviti ndiPaul Mwazha. Hanzi naPaul Mwazha kwasara makore matatu bedzi kuti nyika iparare. Asi vhangeri riri kuti kudini? Chimboita mudhumeni munyore tinzwe. Vanhu vanzwe magwaro vari panyika ava. Mudhumeni. Vauziva. Asi kana riri zuva iro. Kana riri zuva iro nenguva iyi. Hakuna unoziva. Hakuna kana munhu anoziva. Kunyange vatumwa vokudenga. All right. Ko Paul Mwazha ndiani? Chii chinonzi Paul Mwazha? Unozviita mutumwa. Haazi mutumwa waMwari, asi anongoriwo munhu zvake akaberekwa nemereko yezvivi. Unozviita mutumwa. Iye unozvidza Jesu, unozvidza anoziva kuti zvirokwazvo nyika ichaparadza kwakwera makore matatu. Horaiti, ko dai zvirokwazvo zvaizikanwa kunzi nyika inoparara nezuva rakati, ndianiko aikona kupinda muushe hwaMwari? Nyika yese yaitendeuka. Ndianiko unoti kana akanzi rega kuenda nenzira iyo kune mbavha unoenda neko? Saka unotaura seiko Paul Mwazha achiti kwasara makore matatu asi vatumwa havazvizive nemwana waMwari havatozvizivi asi Mwari vari voga. Ita tinzwe mudhumeni ipapo vanzwe. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo Yes. hakuna unoziva Eh. kunyange vatumwa vokudenga Eh. kunyange mwanakomana Eh. asi baba voga Ko ndini here ndareva mashoko aya? Handisi ndareva machi mashoko aya asi magwaro ani? amwari Mudhumeni ipapo. Vanzwe. asi kana riri zuva iro Teererai nyika ipapo nenguva iyo munzwisise. Eh. hakuna unoziva Eh. kunyange vatumwa vokudenga Eh. kunyange mwanakomana Eh. asi mwari ari oga Kusaka zvino Paul Mwazha anotaura achiti kwasara makore matatu asi vhangeri riri kutaura kuti mwana wamwari haatozivi iye ari kuuya wacho vatumwa vari pakubwinya vasina kuziva mukadzi vasina kumborara nevakadzi havatozivi kuuya kwakristu jesu ko iwe pomwazvo unorara nemukadzi wako mumba mako wauzvi unoziva zvokudenga pakai ndinoramba izvozvo iwe hauzi mutumwa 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 ariko kudenga variko vanopinda nepamadziro vatsvene tsvene vari padhuze namwari anditinzi Sepamazuva aNoa. Sepamazuva aNoa. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana Vanhu vaingoudzwa kunzi vakayareka mvura zhinji ichauya nyika ichaparadzwa. Nokuti sapamazuva iwayo eh. mvura zhinji isati yasvika. Mvura zhinji isati yasvika. Vaidya. Vanhu vaitodya. Nokunwa. Vaitonwazve. Nokuwana. Vaitowana. Nokuwaniswa. Vachiwanisanazve. Kusvikira zuva Noa rapinda naro muareka. Kusvikira iro zuva Noa rakapinda naro muareka. Vasingazivi kusvikira mvura zhinji yauya. Vakanga vasingazivi kusvikira mvura zhinji yatouya. Ikavabvisa vose. Ikavabvisa vose panyika. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Kuuya kwomwanakomana waJehovha ndokuuya kwake kwavachaita vanhu vasingazive panguva yaNoa pavaingoudzwa vakaereka mvura zhinji ichauya asi vairamba. Nenguva iyo, nenguva iyoyo vaviri vachava mumunda, vaviri vari panzvimbo imwe chete zvavo, mumwe uchatorwa, ndakutora nhau yerapture, mumwe akasiyiwa, kutorwa nenyama yako, mumwe agotorwa agoenda, mumwe agosara. Mhai, kana manga musingatendi, baba vachitenda, baba vachatorwa, amai vagosara. Baba, kana muri chidhakwa, muri mhombwe kunyika, amai vakarurama zvavo, amai vachatorwa, zvirokwazvo baba vachasara. Ndoo zvinoita kufamba kwokudenga. Denga rese varume chete kana ravakadzi chete. Handitinzi. Asi ndiri vashomanani. Ndiri vashoma shoma vasingazari muchanza chani? ChaMwari. ChaMwari. Nenguva iyo vaviri vachava mumunda. Vaviri mumunda mumwe. Mumwe uchatorwa. Mumwe anotorwa zvake. Mumwe agosara. Vakadzi vaviri vachakuya paguyo rimwe. Vakadzi vaviri vari kukuya mumwe nemumwe ari padivi ari padivi asi mumwe uchatorwa mumwe uchatorwa mumwe agodii mumwe ugosiyiwa ndo zvoita kutorwa kwokudenga rindai naizvozvo sezvandakakuudzai ndikati chirindai saizvozvo nokuti hamuzivi zuva hamuzive zuva Ishe wenyu raanouya naro. richauya Kwauya Jesu panyika. Asi zivai izvi. Chizivai nezvandakuudzai izvi. Kuti mwene weimba. Jerusarema, Jerusarema. Aiziva Ndiko nguva kuri yokusvika kuparidzwa kwembavha. vhangeri yamuri kunzwa iyi. Iri kuparidzwa paJerusarema itsva. Haleluya. Shoko. Vhangeri iyoyi zvirokwazvo iri kuparidzirwa paJerusarema itsva kuti nyika yose izive Mwari. Mudhumeni apa. Asi zivai izvi. Zivai naizvozvo izvi. Kuti mwene weimba. Kuti muridzi wemba. Dai aiziva nguva yokusvika Dai kwembavha. aiziva nguva yekusvika kwembavha. Ungadai airinda. Dai aitorinda. Akasatendera. Akasatendera. Kuti imba yake Kuti imba ipazwe. yake ipazwe. Naizvozvo nemiwo. Right. Chimbonzwai. Pane murume unotaura nhau yekuti hanzi kwasara makore matatu kuti nyika idi Iparare. Alright. Dai zviro kwazvo mwene wemba zviri kutaurwa vanhu vari panyika ngavavhurike meso vaya vanhu vakachenjera. Shoko. Denga harisi revakapusa. Shoko. Nderevanhu vakadii? Vakachenjera. Ungatenda iwewe kuti uudzwe nemunhu anorara mumba make nomukadzi wake agotenda ugotenda mashoko aanokuudza iwewe kuti ndiri Jesu mwana waMwari. Nyika yasara makore matatu kuti iparadzwe. Iwe unoti kana uchida kupinda mumba mako unopinda napadhoo, asi vatumwa vekudenga havavhurirwe mukova, vanopinda nepamadziro. Shoko. Chero nepavada. Shoko. Ane hakutidzi. Naizvozvo nemiwo nemiwo magara garai makazvigadzira, garai makazvigadzira, nekuti mwanakomana womunhu, nekuti Jesu uchauya nenguva ye achauya nenguva iyo yomusingatariri, yamusingatotariri kana kuziva. Ndianiko muranda wakatendeka? Ndiani munhu wakatendeka? Wakangwara. Iwe nyika teerera, wakagadzwa nashe wake. Nyika teerera, nyika teerera. Ndianiko munhu ari panyika akachenjera akangwara? Akagadzwa nashe wake, akaropafadzwa naJehovha wake, ave mutariri wemba yake, kuti agova mutariri wemba yake, kuti avape zvokudya, kuti agopa vanhu zvokudya yakafanira, nenguva yakafanira. Mubvunzo, nemubvunzo iwoyo. Wakaropafadzwa muranda uyo, wakaropafadzwa wake muranda uyo, unoti kana ishe wake achisvika, unoti kana Jehovha akusvika, akamuwana achiita saizvozvo, akawanikwa ari pakururama kwake. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Jerusarema, muchagadzwa, ave mutariri, mugova vatariri wezvose zvaanazvo. Wezvo zvamuinazvo zvese izvi. Asi kana muranda uyo, asi kana muranda uyo wakaipa akataura moyo Satani make, akapinda moyo make, achiti, aitaura achiti, Ishe wangu wanonoka, Jehovha anonoka, akatanga kurova vamwe varanda, akabva atanga kurova vamwe varanda, vanobata pamwe chete vanobata naye, pamwe chete nayezve, akadya, akadya, akanwa, akanwa, pamwe chete kuita naanobatwa. zvenyika, kuita zvenyika. Ishe womuranda uyo Iye Jehovha kana akuya, uchasvika nezuva achasvika nezuva raasingazivi, nenguva yasingazivi, nenguva yaasingazivi, akamurovesa achabva kwazvo, amurova kwazvo, akamupa mugove wake anobva pamwe chete amupa mugove nevanyengeri. wake pamwe chete nevanyengera. Apo pachava kuchema nekugeda-geda kwemeno. Pachava nokuchema nokugeda-geda kwemeno. Hazvinei kuti hauna meno, vanongogeda-geda chete nenguva iyoyo. Inguva yani? YaKristu Jesu, yokuuya kwechi kumwanakomana. Farai henyu magwaro. Ndarawo mashoko ekuti nyika Tinotenda. mugare maziva kuti Paul Mwazha hachisi chinhu anokuudzai kuti ndiJesu, uyezve haazive nguva yekuparadza kwenyika. Kana haangatauri makore matatu haasi mutumwa. Jesu asingazive, vatumwa vakudenga vasingazive, Havangazive. Jehovha vega varivo vari kuziva. Imi vanhu vekwaMwazha, svinurai mupepuke, Shoko. musanamata munhu. Chenjerai, ivai vakangwara. Ivhangeri iyo yamanzwa iri kuparidzirwa paJerusarema itsva, zvakazarurwa 21. Ndinotenda muna Jesu Kristu. Amen. Amen. Komberwa neshoko irori. Totenda. Tenda.